Famuri area rakaita mbiri rikuzikanwa kunzi aiwa mutikamiri wenyika kana tingaita ma visitors aiwa anongouya achikutura ma visitors oendesa kufamu rake rekukwekwe iro rine mukurumbira sanambina mashoko atona kuti aiwa mutikamiri wenyika indi Mnangagwa anorobewa Matsotsi anoswa chino breaker kuti bo subscribe bo like kuti on the bell icon amene vanhu munyika izi pabonika wakatsakwa tipinda mzime wanyora vachiti President Emmerson Mnangagwa has lost 6,000 US to thieves after they broke in at his cricket farm in Kwekwe. The break in happened soon after they just ended Sadak Summit. Tipina Mkozwa, wanna show my pictures at the farm. Which is a breaking news. There was a break in at President Mnangagwa's cricket farm in Kwekwe. Thieves went away with 6K United States dollar. The incident happened just after a visit by Botswana president at the farm soon after they just ended Sadc summit. Tikuona kuti aiwa mutikamiri wenyika after the summit tikuona kuti aiwa anoti ma head of states aiwa ngatimboendai timbono teka ito kuchimbonoona aiwa zvatiri kuitaona najo kumonda pamwe chete ne this farm rake iri satoona kuti akaitana mutikamiri wenyika yeBotswana but after that summit ichingopera vachingobvako ndokuona kuti aiwa pane breaking yakaitika mbavha dzakapinda dzikanobreka dzikanobuda ne 6,000 United States dollars ndopa tiri kuona kuti aiwa this attack inowirwa nemutikamiri wenyika zvinoona kuti aiwa vanhu vakajamuka vanhu havasi kumbofara nazvo I mean obviously vanhu vanenge vati vanhu vanenge vachitonobaka vanenge vachitopinda vanhu vanenge vatostagda vakatinoona kuti aiwa apa strategy topinda sei aiwa mari inowatsiswa sei tinoiona kupi hapangopindwi nemunhu nje wese pachizikanwa kuti is the farm ya president vududze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi chinoreva kuti aiwa panoitwa break in pane ifarm yemutungamiri wenyika pinai kukomesi kuchimedu musanganosubscribe olaika onjeroni tinaon the